zvinobuda. But kana chitozoti ndozvekwedu tinotozvimutsa. Tototanga nerusha kuti zviite. Muzita raJesu, amen. Nditenderei tende Mwari mangwanani ano. Vatisanganisa mimba yavo. Nyama nomweya zviri pamwe chete. Kuti tigoverane shoko ravo vachitiitira zvakanaka. Amen. Tenderei ndifarire mufundisi mukuru wepanzvimbo ino. Nekuti pamukana wakanaka kudai tinomukoshesa mufunge. Hatingozvitori nje kuti vangoti maishumirai, but totendawo pane chavaona kuti Mwari vanoda kutaura kwatiri. Amen. Ndinoda kufara nekukwazisa vafundisi vari pakati pedu vachishanyira Pastor Namai Nyandoro all the way from Rema Center. Tivafarire zvakare muzita raJesu. Hallelujah. Sangano ropenzwa kukwaziswa muzita raJesu. Amen. Handina nguva yakawanda. Ndine pandoda kumhanyira. Asi kuti mungoshoma iyoyo Mwari vatibatsire. Chazofara zvikuru mbuya varuva vakagara nebhaibheri ravo rinokasikira kuvhura riya. Vachizondivhurirawo patinoda kuti tivhurirwe. Regai tiverenge shoko raMwari. Ndichatanga kuverenga pandichazovadedzera vanenge vachindiverengera mbuya varuva. Amen. Tisangane pana Genesis chapter 1 verse 26 to 28. Genesis chapter 1 verse 26 to 28. I thank God for all the confirmations. Sometimes you think you are speaking out of emotions, but sometimes God says things before you say them. Amen. 26. Then God said, let us make men in our image, according to our likeness. Let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth. So God created men in his own image. In the image of God he created him. Male and female he created them. Then God blessed them. And God said to them, be fruitful and multiply. Fill the earth and subdue it. Have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every living thing that moves on earth. Amen. Amen. We quickly rush to Ephesians chapter 1 verse 3. Amen. Ephesians chapter 1 verse 3. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Nasi tinoda kudzidzisa. Tambo favurana regai nditeramire tite zvekudzisana. Timhanye nenguva. Amen. Nasi tinoda kuti tidzidze nekunzwisisa theme yatinayo nhasi yekuti we are blessed by God. Hallelujah. Takaropafadzwa naMwari. Taurira ari paside pako kuti neighbor, I am blessed by God. You are blessed by God. We are blessed by God. Nanzwi ane simba. Ndine urombo neurombo wakanyarara. Wakavhara muromo hausi kutotaura kuti wakaropafadzika. Paunobva pano unoona zvakaita mabhingirishizhi. Because hausi kuona kuti wakaropafadzika. Shoko rakataura kuti we are given the power of life and death. We are given the power to create. So the moment I say I am blessed, surely I become blessed. Taurira neighbor wako kuti wakaropafadzika. Taurira neighbor that I am blessed. Hallelujah. Tichikura ndairanganidzwa ndichinyanya kufunga netheme iyo ndichimeditata pamusoro payo. I had an uncle who used to sing this song. I was young and by then I didn't understand. But now I'm understanding why he sang it. I tell you, my uncle was saying he never knew God. He knew that there was God, but he was not born again. But he knew this song very well, and you always sing it every day. Tikashika kumushata garamba, anotaka kusimuka oimba, touching musuru wewe na umwe. Aimba song yote. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God had done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God had done. Ndaishia kuzodani nobanguro kuvaimba vachimerenga mwana umwe nomwe arimo muenzi umwe nomwe auya vakaenda kunobata tsuro dzavo vaiverenga makomborero. Chavanga vakanzwisisa veizwa kuti chinonzi ropafadzo chandinacho. Havana kuzvifunga kuti mwana it was my right to have a child. But vakanzwisisa kuti kune chinonzi ropafadzo, kune chinonzi privilege chekuti ndinowana umwe munhu agoshaya. So every day you would sing that song.
vana vavo. So muupenyu hwedu mfunge, sometimes we talk about blessings. Maybe we don't really know and understand what these blessings are. Muupenyu hwedu unonzwa munhu achiti zviri self what I am blessed. It's very easy to say I am blessed. Pamwe pacho tiri kungozvitaura out of kujairira. But umwe munhu anonzwisisa kuti I am blessed, I am truly blessed. Ukanzwa kuti kozvawira zvozvo, it is by God's blessing. Ukanzwa kuti kutyoro mwana wapasa unoti we give all glory, it is the blessing of God. Because takanzwisa kuti kune chinonzi blessing. Chii chinonzi blessing? Blessing zvinoreva God's favor. Zvinoreva a special favor. Hallelujah. Special favor. Kune favor neinonzi special favor. Special favor ndeyekuti panomira favor kuita zvainofanirwa kuita kunouya inodaridza. And usually it comes even if we don't deserve. That's when we can now say this is special favor. Hallelujah. Amen. It means mercy. Hallelujah. It means benefit. That's blessing. A gift from heaven. That's blessing. Takutaura mumushona yedu manje. Nogona kupiritsira akawanda. Asi ngatigumire pane rinoti ropafadzo. Muzita raJesu, amen. Mozashona tikati blessing kana chipo blessing ka. Saka ngatiendei kunoshanda nerinonzi ropafadzo. Amen. Taverengesa kuna Genesis chapter 1. Tinoiziva tose. Children's ministry, hello. Vanotoziva Genesis chapter 1 verse 1. Vachibva vatoziva kuti Mwari wakasika zvose mumufananidzo wake, munhu ndiye akaiswa mumufananidzo, zvimwe zvose wakazvidana kunga zviripo. So muna Genesis tinonzwa nyaya yecreation. When God created the heaven and the earth and everything chirimo munyika chatinoona nhasi, chatinonzwa nezvacho nhasi, it was created by God. Hallelujah. Ngatichambe kusvika paday number 6. Day number 6 inotaura iyo kuti Mwari vakasika mhuka zvibukanana zvose kutanga. Vapedza ndokuenda kunohuma munhu. Hallelujah. Ndoda kuedza kusiyanisa mugadziriro wakaita zvinhu izvi. Amen. Kubva kuna chapter 2 zvidzika kudai zvinonzi God commanded, let there be light, let there be sun, let there be water, let there be fish. Zvese zvaingoitwa commanded by God. But panondinakidza ndepe the creation of man. Kwakunzwisa kuti man was created in a special manner. Hallelujah. Mwari pavaiti let there be, andina kunzwa kuti pane pavakati let us say let there be. Hapana pavakambotaura kuti ngatigarisane tipfunzane kuti tidaidze kuti pave nemakomo here. God would just say a word and things were just there. They are there. Hallelujah. But pakusika munhu Bible rinotaura zvakanaka kuti kwakadeedzwa musangano wechimbi neparliament yeutatu unoera. Zvikanzi tebiniko let us make men. Zvatosiyana kuita command kuti let there be and nekuita create kugadzira. Hallelujah. The making part ndeyada kuti uone kusiyana kwazvo. Hallelujah. Mwari vagadzira zvese. Ndakatarisa the special manner yekucreatwa pemunhu kuti munhu akatotanga agadzirirwa Eden. Richibva raiswa masofa, maTV, maplasma, zvese zvatinoda. Tinosiva zvakashongedza Eden nazvo. Then when everything for the use of men was there, Mwari vakasvika pakuchiti let us make men. Akomana takaropafadzwa. We are blessed. God put in place everything for us. Kugara vatotirongedzera ungwanda neunyirinyiri hwedu. Kwakuzongodaidzwa palast minute kuti ngatichigadzirai munhu. Ndopaunoona kuti wakasiyana nechimwe chisikwa iwe. Nekuti zvinonzi munhu akasikwa mumufananidzo waMwari. Vakutaura vakati let us make in our own image, in our own likeness. Ndaishumira kunomwe mudikani ndikati chinonzi image yaMwari hachisi body yangu iyi. Chinonzi image yaMwari hakusi kutsvuka kana kusviba kwako. Chinonzi image yaMwari is the inside of you. So unokwanisa kuva uine gumbo 1. Don't worry. The image of God is inside you. It is just the body, the container, carrying the likeness of God. So Mwari pavanoti ngatisike munhu akafanana nesu. Ndakabva ndanakiwa neuyo anozviti ndiri shumba. Mwari havana kuti ngatisike munhu akafanana nemhuka. Nekuti God is not an animal. God is a man. God is spirit. Sorry, God is a spirit. And an animal is not a spirit. Yakangodedzerwa ikavako. But munhu
overflow. I am created in the image of God. So sometimes you not receive the blessing because an animal was not blessed to have dominion. An animal was not blessed to conquer. An animal was not blessed to be a champion. So sometimes you struggle and you fight. It is because wakagutsikana ukazvitora ukazvifananidza nemuku. Vanatoko. Chitomirai kuti vanatoko. Munogara muri muti. Uchienda unogamba garden nevanhu. Because Mwari anomusikira izvozvo. Mwari vakanisikira kuti inini nditodya zvinodyiwa. Kana tsoka ichitodyika ndakanzi ndinoidya. Because I have dominion over it. Hallelujah. Kusitara Jesu, amen. Saka zvinzwise kuti munhu ka anotora ivhu kubva pasi. From earth he took dust. Ndokuumba chinonzi body yemunhu. Vaida tendere kuti munhu wavanoda agare akwanise kuita dominate on earth. Hallelujah. That was the physical aspect yakaiswa naMwari. Zvinozonzi Mwari wakafemera mweya wavo mukati memunhu. Munhu akava chipuka chinofema. Hallelujah. So there is the spiritual aspect. Amen. So wakagara ipapo zvinzwisise kuti wakagadzirwa in a physical manner and in a spiritual manner. Amen. Ndipo patinomhanyana ponasi. Ngatimhanyei kuma-blessings. Amen. Ndopano pakuti unzwisise kuti Mwari pavakatisika kudaro kaenda kuna Genesis chapter 1 paverse 28 yatataura. Vanobva vataura kuti and he blessed them. Vakabva varopafadza. So ukafamba neshoko raMwari unobata kuti Mwari vakaropafadza nenzira dzose. The physical blessings and the spiritual blessings. Nei tichiti the physical blessings. Nekutoti Adamu akatomuka atone chikafu chokudya. Haana kutombomuka achida kuenda grade 1 kana kuECD kana kuenda kunoforera basa. Wakatongoti achivhura madziso mweya weMwari wavo kutoti that's a fruit I can eat. Kwakutotanga kudya because God had blessed them. Mustara Jesu, hallelujah. So my physical blessings ndo api. These are the sin blessings from God. Hallelujah. Ndo ma blessings atinoona nemeso edu ndo patinotangira nhasi ipapo. Amen. Tirengere Deuteronomy 28 verse 1 to 2. Deuteronomy 28 verse 1 to 2. Itakuti I am blessed of God. I am blessed of God. Itakuti I am blessed of God. I am blessed of God. Hallelujah. Deuteronomy 28 verse 1 to 2. Zvino kana uchiteerera zvakanaka izwi raJehovha Mwari wako nokuchenjera kuita mirayiro yake yose yandinokurayira nhasi, Jehovha Mwari wako uchakukurisa kupfuura ndudzi dzose dziri panyika. Kuropafadzwa uku kwose kuchaitika kwauri. Uchateverwa nako kana uchiteerera izwi raJehovha Mwari wako. Amen. As obey Lord's voice and observe all his commandments, and all these blessings shall overtake you. Azvisina kungodzi zvinokuteera zviri kumashure mudikani. Rechirungu kaverenga rinonzi the blessings will overtake you. Hallelujah. So ukazoverenga kubva paverse 3 uchienda unopabata kuti Mwari vakareva maropafadzo kuvana veIsraeri. Hallelujah. Vakataura vakati you shall be blessed in the city and you shall be blessed in the country. Vakati you shall be blessed by fruit of your body. Zvichireva kuti muviri wako une blessing. Unotomultiplier, unotoreproducer. Nekuti takatotaurwa a blessing. Zvikanzi you shall be blessed in your field. Ndosaka chiti kana torima tinotofanirwa kukohwa. Pemunhu anoziva Mwari panofanirwa kubuda matani. Nekuti Mwari vakatotaura kuti I bless the field yako. Hallelujah. Zvikanzi we shall be blessed your livestock. Hazvitoshamisi kuti unotoita huku dzichitenga mfunge sourutengesa madomasi. Nekuti vakati ndicharopafadza zvipfuyo zvako. Vanochengeta nguruve vanotodzitengesa vachitosha moti makastoma ndichamabati nei. It is a blessing from God. Yakati matanga anotozara. Ende kana azara totengesa tinowana makastoma. Ukaramba uchidzika inototaura neblessing yebasket. Munyikana hazvina kana mwaitsvina kuti pandiri gare yakazara. Hazvina kana mwaitsvina kuti uve nebhaketi rakazara hupfu. Hazvina kana mwaitsvina kuti osarudzwa nhasi tiri kudya chicken, tiri kudya beef, tiri kudyei. Because zvakanzi we shall be blessed. As long as it is from God. As long zvakawanikwa nenzira yakanaka. Mwari vakatenda
tive nazvo. We are blessed. Hallelujah. Ndinogara zenda bamba kuti anzi nemvura land yako yakaropafadzwa. Mvura ichanaya musizini mayo. So ngatitozviziva kuti patatosvika October neNovember takutanga kutaura kuti isu takaropafadzika. Nyika yedu inotonaya mvura. Ende mvura inotonaya titoiti drought. Nekuti Mwari vakatozvireva. Vanozvinurira shoko ravo. So mukabereka muna Deuteronomy unobata zvakanaka kuti the first 13-14 verses dzacho Deuteronomy 28 dzinotaura maropafadzo. Asi pataurwa chimwe chinhu kuti hanzi ukateerera Mwari ukaita murayiro yavo muzita raJesu. Amen. So usagara pacheo uchizvifurira kuti ndamuka nhasi ndaenda kunogara mimba yaMwari ndakaropafadzika. Yes, kuuya kuchechi kwakanaka, but muraramire watinoita, mabatiro atinoita tiri munyika, do they command the blessings to follow us, or they command the blessings to run away from us? You are kufamba nenzira yakadai maropafadza ari kuenda nenzira yakadai, because you don't even meet halfway nekuda kwaMwari. Muzita raJesu. Amen. So unotoona kuti tine zvakawanda zvatinodesire, but Mwari vakatotipa maphysical blessings patiri. Chingotozvitarisa uri ipapa hatidi kuenda kuri. Une maziso tu uri kundiona. Handisandasangana neanoti handisi kuona. Kunyange ini ndichipfeka magirazi maziso aine problem. But I thank God because ndiri kutokuona. I am blessed in those spectacles. And I know I've got a God's blessing. Takatogara ipapa hapana akabatirana kunzi mubatewo zvakanaka. Wakatogara nespinal cord yako zvakanaka. Ndokutoziva kuti I am blessed. Usaenda kune zvakawanda izvo. Uchazontaura kuti mama handina motokari handina kuropafadzika. Une makumbo 2 anotofamba. Makumbo ako atori neenergy. Tikatopinda mutrek unogona kutondinora 120 km/h. Wakaropafadzika nenziro iyoyo. It is a blessing from God. Watonzwa kuti ndichizvifunga ndichiverenga mablessings around me. Ndakatarisa mutareni by itself. Ndikati God, I am blessed to be munhu anogara mamutareni. Handina nhamo yemvura yekunwa ini mufunge. Ndinotomuramba mangu kuenda patepi. And handibhoilisi mvura. Straight from the tepi mudumbu mangu handirwari. Wakamboshanya wakagara kwaRarereyo. Kunotengwa mvura yekuti umwe. Wakambogara kwaRarere kwaunona sewage iri kubuda mutepi mumvura. Ndopaunoti mutare I am blessed. Ndiri kurota hangu but I am blessed. Hatina mota but iwe wakamboshandisa mvura inopedza siperepo. Yekuti unototaura kuti ndinobhoilisa sipo kuti ndiwachi. But yema mutarebisa blanket nekuzora chikono nekuwachi. Ukageza usari uine zvewaiti. Musatsvaga mablessing ekuri. Ndikakuti ungotsvaga mablessing iwayo. Kumboona jacaranda tree yakaita purple. Kune vasingazivi kuti chinotonzi jacaranda tree. It is a blessing from God. Hallelujah. Ndinenge ndichizvifunga. Ndikati magetsi ari kujuswa. Hapana akambogara nemwedzi wekuti ndashayiwa magetsi pamba. Zviri unodhura asi tinojusa. Tinotenga 20 units. Tinotenga 100 units. Tinotenga maunits mashoma. But zviri kutoita. Because Mwari vari kutitendera kuti tikwanise kujusa tichita magetsi. Hallelujah. Mwari vari kutitendera kuti tigone kujusa magetsi edu achiita. Muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Wakambozvifunga here oxygen? Ndafara stereki munhu ari kutaura pamberi pano kuti oxygen we are given free of charge. Hatina zvatiri kuita kuti tiwane oxygen. Tiri kupiwa Mwari mahara. So izvozvo zvega zvekuti uri kutangoziva kuti malungs angu ari kungoti mahara zvisina pain. Haukudikikita kuti ufeme. Hautombodikiti. Wakandogara uchifunga zvina basa. Unotofema mweya wemahara. Unahora. Uri kutofema mweya wemahara. Wazviziva kuti I am blessed of God. Ndakaropafadzwa naMwari. Muzita raJesu. Amen. Ndaimagina ndikatokumana ropa rinokosha mbodzi yemunhu. Hallelujah. Kana wakambogara nemunhu anonzi ana ropa mumwiri unozvinzwisa zvandiri kutaura. Ropa rakakosha. Iwe une remahara. Hautongozvizivi chakati nasei mumafenzi ako. Ende hautozvizivi kuti riri kumultiply sei. Ukasatoita biology hautonzwisisi red blood cells and everything. Unongoguma uchinjire ropa mumwiri. Hallelujah. Riri kufamba free of charge. Patamuka makuseni hatina kuteerera kuti hatiendi pambei ropa rifambe. Paunozosangana netsaona yekuti ropa rinopera mumwiri, hata haisisina chekupamba oxygen yakupera, wobva waenda kunational blood transfusion, wobva wakoterwa kunzi
Ephesians 1 verse 3. Mbuya varuva. Ephesians 1 verse 3. Muzita ra Jesu. Amen. Ephesians 1 verse 3. Thank you, Jesus. Ephesians 1 verse 3. Mashika ere mama. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Ephesians 1 verse 3. Ngaongwe Mwari naBaba vashe wedu Kristu Jesu wakatiropafadza nokuropafadza kwose kwomweya kudenga na Kristu. Hallelujah. Kudenga muna Kristu. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with all spiritual blessings in the heavenly places in Christ Jesus. Baba nyaya sei baba. Tisati tataura maropafadza itotanga kutoziva kuti uri munani. Lekuti vhesi rabarato sarudza. Ndaiverenga kubva paverse 1, I think in verse 2 yacho. Inobva verse 1 inobva yati 1b. Inobva yati to the saints who are in Ephesus. Paulo paanyora tsamba yakanga atosarudza kare. Wakatovheta iwo chitozveta ndichitaura newe kudai. Nekuti Paulo paanoti to the saints at Ephesus. Who are the saints? The saints are the saved sinners. So, pane nyaya yekasalvation chataura naye pamberi apo. Pane nyaya yekasalvation yekuti ukwane muma spiritual blessings. Haapindwi newese. Uko hakusi kumagumba bauko. Tataura zvekumaphysical. Pamwe pacho unoona kuti nasingazivi Mwari anayo mota yaunofunga kuti inoshamisira. Pamwe pacho atori neimba ine double story. But haazivi kuti kuna Mwari. Ibvo wazviziva kuti naSatani unoropafadza vake. Nekuti ndiye akanzi ndiye mambo epashi pano. So anogovera vanhu vakewo zvaanoda kuti afunge kuvanhu vafunge kuti ndiye anese. Hallelujah. So handei papapo. Po achitaura anobva ataura kuti blessing is ndedzemasaints, those sinners that are saved. Anozviziva kuti nini, there was amazing grace. Yakandinhongawo. I was once lost, but I am saved. And handina kuzviseva, but somebody saved me. You qualify for the spiritual blessings. So tikaverenga kuna Ephesians tichidzika ramemaka page yeniyoyo. Pa verse 4, tinoona the first spiritual blessing inotaurwa naPauro. Hanzi, we were chosen before the foundations of the earth. Hallelujah. Varume kuropafadzika kwakaita seiko. Chimbofunga mwana wako usati watombomubara. Wototanga nekutoinvesta zveupenyu hwake. Kutotanga kuvaka neimba yake achazogara nemukadzi wake kana nemurume wake. Hausati waconceive, hausati wane nesign. But that person watomprepare pfuma inoshamisa. Hanzi ndozvotakaita izvi. Mwari vakatotisarudza mufunge. Vakatida before nyika yagadzirwa. Vakatoziva kuti vachasika munhu akafanana neni. Ndipo vanoti let us make men. So takatoropafadzika mumweya mufunge. Because Mwari vakatida. Vakatidira kuti chi? That we be blameless and we be holy. Hallelujah. It is a great privilege. Kuti Mwari vatidanire kuutsvene. Kuti Mwari vatidanire mukunaka. So Pauro unotudza zvakanaka first spiritual blessing. Hatina kuzvida asi takadiwa neumwe musharukwa. Mwari vakatida. Muzita raJesu. Amen. Number 2 verenga verse 5. Munenge chirungu. Verenga nyeri chirungu. Ndikudire zvakanaka. Hello? As we were designed before by him for the position of sons to himself, through Jesus Christ in the good pleasure of his purpose. Pana mwasina designed before. Anerimwe nemwe wedira ndiri kuda. Yes. Predestined. Anditi. Predestined. However we pronounce it. Hallelujah. And we were predestined for adoption. Hallelujah. Mwari vakatotirongera muzita raJesu. Amen. Ndaba ndatarisa muGreek kuti predestined kunoreva kuti chi.